Ndino tenda mwari anondi chengeta. Tenda mwari zvikuru panguva ino yama mangwanani ano. Ndino tenda mwari itawo kuti ndiri mupenyu pazuva ranhasi. Nokuda kwehondo yasatani inondimanikidza paupenyu hwangu. Ndichatitaure upedza ndakarota. Zvakaitika kuti nerimwe zuva ndakavata usiku. Ndakarota hope. Kwauya mumwe muparidzi. Asi auya kwandiri akanditi ndachera gumba rangu retoiret. Saka ndoda kuti iwewe zvaunosenza kuministry yepublic works. Ndoda kuti iwewe uzovakira gumba iro retoiret. Saka akabva anditi uya kuno tende ndinondiratidza ndokuratidza gumba rangu retoiret. But ndokuvatazvakanaka paenda. Ndobva tafamba tienda tichitabva gumba rera toiret akabva anditi ndogumba iri ratinoda kuti uvakire. Saka chinambo chokuti andiratidze chete akabva andisundidzira mugomba riya retoiret anobva ndapinda ndobva ndawira mukati maro. Saka pandakawira mukati maro ndakati ini handikwanisi kuti ndivake gomba iri. Nechikonzero chokuti macherehwa rakaitwa rinaunatsochekwa zvakanaka. Saka zvadaro iye akabva aita senge ari kunze kwegomba anga akutosika kuti mugomba raanga andisundidzira riya raaraita senge kwakanaya mvura. Saka mvura yanaya gomba rera ndaitika ndikabata kuti ndibude mugomba rera raichedza nekuti kwakusingabatiki. Saka ndakazoona mutumwa pauri mwazha waafrica adanidzira nedzikuru achiti mwari anokurwira kuvavengi vako. Ndopa ndakaona paiswe ladha ndisina kuona kuti rakabva nekupi. Ndobva raiswa mugomba memo. Saka raiswa mugomba memo ndakabva ndatsika. Ndobva ndakuda kunobuda rakabva raita pfupi zvokuti ndakatadza kuti ndibude nekuti pandaibata paichedza. Ndakatanga kurayira ndichiti muzita rajesu wakatuma pauri mwazha waafrica ruviri ndiri kuhope ikoko. Ndobva ndakanzwa kunge ndaiswa masipiringi muviri mangu. Ndobva ndakandwa kunze. Asi ndabuda kunze mangwanani ndichimuka mangwanani ndazopepuka ndakanzwa mwiri wangu uchipera simba ndichinzwa kushaya simba. Ndobva ndakagumisira kuziva ipapo. Ndakazotakurwa kuenda nekunotemurirwa asi ndainatsonzwa kuti handisini mwiri wangu nekuti handina chandanda kuziva. Ndinotenda mwari nokuti wakandirwira parufu nokuti ndinonzwisisai nokunga mutsvene kuti ndinonzwisisai nepavatauri vanoziva kana kuti vanorondedzera vanoziva zvakaitika musi wacho wezvakaitika musi wandakarwara uyu vanotaura pamusoro pazvo vanoti ndandisingachakwanisi makumbo angu angaoma mwiri wangu wese wangaoma ndisingachakwanisi ndandatoma mazina. Vanhu vakazouya kwandiri vana muprofita Takura navamwe vatungamiriri vakazouya vana bhishopu Chakao vanoti iwo upenyu hwako iwo tatatofungidzira kuti hapachina upenyu nokuti vanhu vese vakanga varimo vakachema kusanganisira mukadzi wangu nevana vangu. Saka ndinotenda mwari akandirwira parufu nokuti chiona vapostori vaafrica kudai ndinomufaro nokuti ndoziva kuti ndakamutsirwa basa nokuti ndakarara ndakafa kudaro pandakazonomuka kuku Western. Vanhu vakanga varipo vakatoshamisika vachiona ndiri mupenyu vakatoshamisika nokuti zvakazoitika kuti zvichiitika ndakadaro ndakarara ndakazoona muranda wamwari pauri mwazha waafrica asvika pandiri. Asi asvika pandiri akanga ane vanakomana vake vatatu vari muchecha Bhishopu Ngoni Mwazha naBhishopu Alfred Kushamisa Mwazha naBhishopu James ndo vandakaona vachiva kwandiri. Vakabva vasvika pandiri vakandibata pamwoyo vakandibata mwiri wese vakati achiri mupenyu mwari anofanira kumubatsira. Saka ndo pandakaona inini sarafimure mutumwa pauri mwazha waafrica richisvika pavanakomana vomutumwa raiti rikapinda pane wekutanga pana Bhishopu Ngoni ropindazve pane wechipiri ropindazve pane wechitatu kusvika vese zvanzi uri kuona varume vakwaniswa pabasa romutumwa pauri mwazha waafrica. Saka zvadaro ndo pandakaona sarafumune mutumwa pauri mwazha waafrica ti tenderera nyika yese. Ndo pandakazoona Bhishopu Alfred Kushamisa Mwazha akutanga ane kuimba kwaiita achiimba nevanin'ina vake nemukoma wake nevanin'ina vake. Zvichiitika kudaro ndakanzwa inini vachiimba asi kuimba rwero rwavakamboimba ndakambokuzarirwa tinamata pataiinamata tiri munzvimbo yatainamata nevamwe vangu vatainamata navo. Saka ndopandakanzwa ini vachiimba
Asiku ipapa waita, zaita songe inini, vana wakanga wachita ura pamsoro pangu, vane kuta ura wakanga wachita. Asiku mtu mwapa ura mwasha, wapuri kakanditi mwanangu, mwanangu nufana kutute basara mwari, uye nukubata basara mwari mnyangu, zitura yasa nukuti, apana vanu wakabata basara mwari panyika, wakasa wano ukari. Vanhu vese vakanga vari panyika vaibata basa ramwari vakanga vasina rugare uye vakanga vasina rugare navanhu kuti vakanga vachiita basa ramwari vachiitira mwari basa. Saka ndopandakanzwa ini Bishop Alfred Kushamisa Mwazha vachiimba vachibva pandiri vaita senge vane nzvimbo yavakanga vachiita. Saka vakanga vachiti vakanga vachibvumira vaiti Sarafimu remutu